Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuziva kwamunoita zita rekuti Ambuya Neanda Nyakasikana izita rinotaurwa nani nani zvake, angave wezera ripi. Kune vezera revechidiki izita ravanogona kutaura munhurude yenyika, nekuti pane zvinyorwa zvakanyorwa nevarungu pamusana pezita iroro nemabasa araita panguva iyoyo. Kozoti anasoro jena vane zvavakaona nezvavakanzwa zvavanotaurazve pamusoro pezita iroro. Nekudari zvakare zita irori riri kutaurwawo zvakare kunzvimbo dzakasiyana siyana, uko riri kungobuda mumwe nemumwe achiti inini pano ndini ndave kusvikirwa nemhepo yaMbuya Neanda. Unongonzwa zvakare munyika yeZimbabwe kuti ambuya vaturuka. Nekudaro pazuva ranhasi tashanya kunzvimbo yeNemakonde, uko kwatati aiwaka regai tisvike ikoko mushure mekunge isusu sevatapi venhau tanzwa zvakare kuti pane chikomo pave nemusha pagere zvakare homwe yaMbuya Neanda. Nekudaro tikati aiwaka Zimbabwe haringagare richiita zvekufungidzira, haringagare richingopfuura richinongedzera. Vaine mibvunzo yekuti zviri pamusha apo ndizvo here zvatiri kunzwa nezvazvo, zviri kuitika pamusha apo ndizvo here zvatiri kunzwa nezvazvo. Nekudaro takaita chikumbiro tikati aiwa ana Gushungu, takati chikumbira kuti isu sevatapi venhau tisvike ikoko tiitewo hurukuro. Nekudaro vakatigamuchira. Ndo pamuri kuona kwazuva ranhasi kwatiri kuita hurukuro tiri. Aiwa ana Gushungu, takukutendai nekutigamuchira. Tauya isu vatapi venhau, munongoziva pakubvunza patinogona kutorasika kuti chimuzukuru ichi mukanya ichi chakubvunza kuti chii zvakare, asi semuzukuru munongondiregerera kuti aiwa haabvunza zvako, muzukuru haridzirwe tsamwa, handitika kutsvaka machena. Ipapo zvakare patinenge tichibvunza kuti aiwa rega ndikudzidzisa apa mukanya panofambiswa pakadaiso pakadaiso. Tinotenda nekutigamuchira. Tinotenda Machembere. Aiwa, tinotenda maona tauya isu vatapi venhau. Vamwe vanotiti tinofambisa makuhwa, asi isusu toda kuti afambe ari mashoko akachena, mashoko anovaka mhuri, mashoko anovaka nharaunda, mashoko anovaka matunhu, ari mashoko zvakare anovaka Zimbabwe. Ndosaka maona tauya kudai so. Tinotenda nekutigamuchira. Ndichitanga kubvunza Muchemberi, ndikada kuziva kuti
munhu wandigere naye pazuva ranhasi akazvarirwa kupi, nekuti takona pano panenge pasango asi munhu nemunhu pane kune rukuvhuti rwake. Mungatanga here kunditsanangurira kuti zita zvichida rekuberekwa rizere ndiani uye zvakare kumhuri kwenyu kwakamira sei? Aiwa, ndotenda. Zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Ashley Chimsimbe, ndobva kuRungwe kwa Chimsimbe mudunhu raMambo Mujinga. Ndoma ndinobva. Mumba medu funga takaberekwa tiripo 15 vana vababa vangu. Ndotenda. Ndomamirira akaita mhuri yedu. Handiti muri mumhuri iyoyo imhuri here yagara yanga ichita zvematai kana kuti zvekumapfugama? Vanga vasingaite zvematari ka zvechivanhu, asi vanhu vaienda kumasowe. Taienda kumasowe tikakura tiri muchinamato. Zvechivanhu zvakatozotanga kuburikidza neni kuti vazive zvechivanhu. Handiti sakura kuti maitoni kambo kamaifarira kumasowe. Aiwa. Kaivepo zvishuwa. Handiti asi saka kakazobuda. Kakabuda. Aiwa, kanofanira kugara kari ipapo. Handiti muri ipapo muchembera, handizivi kuti baba vakakwanisa here kukuendesai kuchikoro kana kuti nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana hamuna kuwana mukana iwoyo? Hongu ndotenda kuchikoro vakandiendesa. Asi kuti ndizopedza chikoro chacho ndosina kuzokundika kuti ndichipedze. Ndakabva ndatanga kubatwa nedare randinaro nhasi. Handizivi kuti ndinganyatsobatsanangure sei. Ndakatanga kubatwa nedare iri 2016 ndichita form 3. Ndopakatanga kuvhiringidzika zvechikoro ndokuzosiya kwandakaita. Wakatanga uri urwere waindibata 2016 tichimboenda kuchechi chinzi zvichapera. 2017 zvakaramba zvichienderera mberi. Zvaramba zvichienderera mberi vakabva vazotanga kufamba neni kuda kuziva kuti chii, vakuenda kumaprofita akasiyana siyana. Asi ndaivaudza kuti zvamuri kundiitisa hazvisizvo zvandiri kuda. Ndoda kuti mundiendese kuchivanhu. Ndine munhu wandiri kugara ndichirota wekumakondi. Saka ndokwada kuti mundiendese. Inini handisi kurwara, imi ndimi mutoda kuti ndirwarise nasase handisi kurwara. Saka nhau dzandaivaudza nehope dzandairota zvakapedzera zvakuvaremera bva vangonditakura ndokuenda kumakonde kunonzi kuna Dombo kwa mbuya newawa mukaranga waNyamuswa. Ndokwatakasvikako. Tichisvikako funga kwaive kune doro remvura raveti rematendo havana kuzokwanisa kuriita. Vakabva vaparadzisa vanhu vachita pane mhepo yandaona ichasvika pano. Saka kuti tirambe tichiita doro iri tinoita sekunge tazvidza mweya uyu. Bva vangosiya vanhu vashoma shoma vakakwanisa kuzotigamuchira tichisvika. Ndaive ndichiri kuchikoro ipapo asi zvaimboti netsei. Chibva taenda kuya tichisvika, baba wangu akasvika achidedzwa nemutupo achinzi muofu magona masvika pano asi mapesana nani naMambo Mujinga vanga vatori pano vadzokera. Chibva vati aiwa hapana chakaipa ambuye, inda uyo nemwana wangu ane urwere hwaainawo. Saka mbuya kutambira kwavakaita vakabva vaimba zvimbo zvavo zviviri. Vakaimba chaminuka ndimambo, vavaimba mbuya Nanda kufa vachitaura shuwa. Chibva vati urwere hwamuri kutsvaga hapana urwere, muri kumbunyikidza mweya uyu, musaendese mwana uyu kuchikoro. Baba wangu vakaita nharo vakati zvamukutaura izvozvo zvokuti ane chivanhu chiri paari, inini zvangu musha medu hatinombombera tese taita zvinhu zvakadaro. Saka zvozonzi zvatanga pana uyu kuti zviita sei. Saka mbuya vaitonge vari kuvhiringidzika kuti pandiri vari kuonani, vari kuona mbuya here kana kuti vari kuona sekuru chaminuka. Vakabva vati chimbodzokera iwe ifodya iyi chimboende mokumbirira wadaiti kuti mwana wacho anyore, ndaifanira kunyora form 4. Saka zvazvangondibata kuchikoro. So pezira headmaster pachikoro nematicha vatero tai wachimsimbe mbogare nemwana wenchi
kumba. Kana azopora anozodzoka kuchikoro. Chibva tadzokera vabereki vangu vakaramba vachita chishungu. Ndatadza kunyora, ndifunga ndakangonyora history negeography chete. Ndakaregista 8 subjects mamwe ese andakuzonyora. Chibva vandibvisa vandiendesa kuHarare ndandakugara kuEpworth nasisi vangu. Ndakugara ikoko vakabva ita shungu futi vandidzokoredzesa kuchikoro bva ndatanga kudzidza muMethodisike. Tanga kudzidza muMethodisike vakandidzokoresa form 3. Form 3 ndakatoenda zvakanaka pasina kana dambudziko riripo. Ndakuti ndichienda form 4 kunonyora yato third term. Ndopakatanga futi dambudziko riya. Ndangotaura zvinhu zvisipo muklasi pesera maticha ashedza sisi vangu kuti mwana wenyu ane dambudziko rainaro chimbomutora yambogara kumba. Saka pavakataura izvozvo ndada kuda nonyora sainzi. Ndopakatanga nhau dzese tamu laboratory. Pakabva paitonge ndabatwa nemhepo asi ndaive ndisazive zvandiri kuita. Chibva vanditora vaenda nogara neni. Tatanga kugara neni sisi vangu vakabva vanzi nemhepo. Dzokera endesa mwana kumusha sewana kuziva kuti vari kutaura nevakatya kubvunza semunhu anga asina kukurira mazviri. Vangonditakura varienda kumusha. Taenda kumusha mhepo ibva yati ndati dzokerai kupi kwaNewawa. Bva dzokera kwambuya Newawa. Kumakonde kuno. Kuna dombo kuya. Mbuya bva vati ndakakuudzai kuti muri kumanikidza mwana uyu akamirirwa nenyika. Mwana uyu ane mhepo hombe iri paari, ane muchembere wenyika. Asi kuti nditaure kuti ndiani, mhepo iyi ichakuudzai yega kana yauya kuti ndini ani. Chidzokerai nemwana uyu munogara naye kumba. Ndopatikasvika kumba bva tagara mhepo yebva paikazotanga kundibata zvine simba manje. Haichatombondipa kana mukana wokuti ndidye kana kuti ndikwanise kukurukura nevanhu ndanda munhu wehondo chete. Ndopaya vakazonzi baba vangu inini nehanzvadzi yangu anosira mofu agara pava ari kuHarare uchitungwiza. Papa wakanzi ida kukutumai kuti muende kuMhondoro. Maenda kuMhondoro munofanira kuenda kwaRwizi kana kuti kwana Mazarura. Munotsvaga mhepo yani yasekuru Chaminuka. Ndiri kungokutuma da kuti utende uone kuti nyika iri kungotaura zvaisiri kuita sei zvaisiri kukwanisa. Funga ipapo ndandani 19 years 20 years ndandani 20 years. Ndopa vakasimuka vaenda kuMhondoro kuya. Vatanga kuchitungwiza regerero. Vatanga kuchitungwiza ndoko vakatumwa bva vaenda bva vashaya mhepo kwaMambo Seke. Vakanzi hakuna mhepo iri kutaura izwi iroro kuti ndini Chaminuka. Vavanzi aiwa zvakanaka nekuti iko kuchitungwiza ndokumuzinda. Chienda kupi kuMhondoro kwana Rwizi kana kuti kwaMazarura. Chibva vadzoka vakati hakuna futi tanzi izwi iroro tikapedzera kurinzwa zvakare. Hakuna izwi iroro. Ndipo vakachinzi da kuti uchienda kuMakonde. Mbuya Newawa vane mutambo wavainawo. Uchasvika vatonyika mamera vanenge vanyika ikoko vane mutambo wada kuunganidza nyika. Asi pane munhu uchasangana naye muchiguruguru chaunenge uri. Ndiye ari kubatwa nemhepo yani yasekuru Chaminuka. Asi iwo uchazviite sei? Uchatadza kunzwisisa kuti zvambofamba sei nekuti munhu yari kubva nekuchisoja. kuMhondoro kuya kwanga ndakutuma ndokwari kuita sei kwari kushandira ungatadze kuzvinzwisisa anga achizotaura rimwe zita asi nini ndinoti ichi iMhondoro. Ndipo vakazosangana nasekuru ava muchiguruguru chiya vatanga kubvunza kuti ndoda kuenda kwambuya Newawa kwacho handizivi kuti ndofamba sei. Ndipo vakanzi baba muda kuenda kwambuya Newawa muda kufambira nawe mune dambudziko rei. Zvikanzi ndine mwana wangu ari kurwara ari kubatwa nemhepo ari kuti ari kubatwa na mhepo yacho iri kuti ndimbuya saka ndine mazwi ndatumwa nawo kupi kwambuya Newawa. Havana kukwanisa kutaura navo vakabva vaseka asi kuseka kwakaita zvakarwadza baba vangu kuti ini ndiri kutaura dambudziko rangu kwava vari kuseke chii. Vazosvika vakaenda kunorara kumba kwehomwe yani yasekuru ava. Varara kumba kuye ndipo vakazomuka vachiperekedzwa namai vehomwe yasekuru kuenda kwambuya Newawa kuya. Vasvika kwambuya Newawa, mbuya Newawa vakabva vasvika vachiti mofu magona
madzoka pano tine doro ratinaro. Ndakatambira vatenda vakati wandei vari kubatirwa nemhepo dzenyika. Saka kuuya kwawaita mhepo yazviona kuti kune doro rodata sei riri kuda kuvambwa. Asi chekutanga chandinoda kutaura mhofu munhu wawasiya iyeye wawatsamwira wawakatsamwira nari zvino kuti akuseka ndiye munhu waunga uchipembera nguva yese uchiita sei uchitsvaga. Munhu yakabva nekuchisoja vaishanda kwekwe BF ndoko akabva nako akauya akangobatwa nezwi. Saka wakatosvika pano achitaura kuti mbuya ndauya kuzokuudza kuti mbuya vakabuda vari kuHurungwe kwaChimusimbe. Saka ndauya kuzokuudzai kuti vakauya muvatambire. Ambuya ndopo vakati dare iroro ndakatomboritambira ndiri pana Dombo asi pesa apa hapana aizivana nemumwe. Kwaingove kudhonzana kwemhepo chete. Ndopo vakadzoka vachidzoka kumba vakasvika mhepo yatondibata kare. Vanzi zvawauya nazvo zvauda kundiudza usandiudze. Wanzi uende uye kuzondisuma kuti dare rawaitsvaga rakaburuka riripo rakabva nekuchiuto. Kune doro riripo rikuda kuunganidzwa masvikiro. Kune masvikiro enyika akati wandei. Baba vangu bva vatenda. Ndofunga doro riro rakaitwa muna Juni. Muna Juni mambo nemakonde baba vachiripo kusati kwane musaraba vana. Mambo vakasumirwa asi inangu handizivi kuti vakauya here kana kuti havana ndaive ndisingavazivi. Asi takaona Sadunhu Musona ndo vaivepo ipapo ende ndo vakabata mamerechi masvikiro aya vanoirawo tembo. Ndo vaivepo vakatungamirirawo vakamirawo samambo. Ndo vandakaratidzwa kuti ndo mambo vatinavo vataurwawo nawo. Tichizozivanoona sekurava. Saka nhau dzakawanda dzandairota dzaive dziri dzedare ravo ivo. Saka tichizosangana pane musumo yakazofamba ivo vakauya zvekuti vanhu vanga vasingavanzwisise kuti chii chiri pavari. Vakauya vakatakura matara akati wandei ekuchinamato nerekuchivanhu vaichinjanisa maso. Asi zvaizonetsa vanhu zvokuti ko munhu ari kuchinamato anozotsanangura nhau dzenyika chirudzi iye ari mupostori. Saka ndakazobatwa nemhepo pakunzi vanhu vari munhanga pai vari kutotamba zvavachiridza ngoma. Ndopa ndakatakurwa nezwi vanga varipo vachiteerera vachiti izwi rakazonoudzwa mbuya nehauti ayo mbuya uyu munhu auya achiti ndini Johani asi ini sekuziva kwangu ndichaminuka ndiye Johani. Vauya vakangokuvanzai ane zvaari kuviga. Ndo dare renyu ramaita sei ramagamuchira. Vanhu ndopo vakatanga kuda kunzwisisa kuti ko zvombofamba sei. Asi sekuru vanga vatoenda kupi kwaMambo neMakonde kare vane nhau dzavanga vasiya kunani kuna Mambo neMakonde. Chibva mutambo wapera chibva tadzokera kumusha sekuru avabva vateera kumusha kwedu isisu. Vateera chibva vatora mukoma waMofa wechipiri mumba medu isisu. Vanga mazuva vanga vane chekufambisa. Chibva vati toda kuti tiende kuHarare. Pane zvandiri kuda kuti tiite. Saka ivo havana kunge vabuda pachina kuti da kuti tiende kuZBC tinoshambadza mazwi edu paZBC. Saka tasvika kuZBC yakatya. Takatanga kuenda kupiko. Tatanga kuenda kupi sekuru. Tatanga kuenda Mbare. ZBC yembare bva yaramba ibva tiende kuheadquarter kuHighlands. Highlands ibva varamba ibva tidzokere kuZANU-PF Culture. ZANU-PF Culture vakazopinda ndisekuru havandizivi handinozovabvunza. Ndopatikanzi tiende Umwene Mutapa. Ibva tadzokera Umwene Mutapa bva vasvika. Saka vanga vane tsamba yavanga vanyorera president. Chibva vasungwa kanzi iwo unonyorera tsamba president uri ani uri chii uda kutaura kuti china president. Vavati ndini handirambidzwa kutaurira president kana ini ndine mashoko anovaka nyika kunani kuna president ndikuda kutaura napresident mese kana mukandisunga handina basa nazvo asi ndoda kutaura nani napresident. Vakabva vasungwa. Handizozivi kuti zvakazofamba sei panyama yangu ini handinozoziva kuti zvakazofamba sei. Ndakazongonzwa kuti sekuru vakubasa futi kuBF vaendeswa kubasa kuBF handizivi kuti vakatenderedzwa sei apa. Chibva sitadzoka tichiri kuEpworth kwakabva kwatumwa military army nevemwene Mutapa vachiuya kuzonzwa kuti mashoko aitaurwa nasekuru ava vari ikoko ndezvechokwadi here. Zveshuwa vakauya vakatsvagurudza zvavaida vakaita sei vakadzokera.
vane mubvunzo vakabvunza asi vanokwanisa kutaura neni vakataura nehanzvadzi yangu iyo yanga ane muchovha ndiyo vakataura naye. Chibva tadzoka kumusha. Tadzoka kumusha takabva tadzoka futi kunani kuna Mambo neMakonde. Tadzoka kuna Mambo neMakonde. Chibva Mambo neMakonde vati ayo imimi mbuya chidzokerei kuHurungwe. Sekuru vauya kuzosiwa pano neami. Ami yatiri kuda kunyatsoziva kuti chii chiri kunetsa panani pana sekuru noti ama haisi kunzwisisa kana ridare rechivanhu rinogadziswa nani nenini mambo. Saka panapa tichange tine mutambo musi wa 10 December. Yanga ya 2021 muna December. Ndobva paitwa doro riya. Handizoziva hangu kuti pakazofamba sei asi nhau nekuunganidzwa kwemadzimambo. Mambo aive ari musoro wenhau ndi Mambo neMakonde. Handizivi kuti nemhaka yei zvinenge zvakuda mhepo ndinokwanisa kupatsana kuti Mambo neMakonde vanonzi ndomusoro wenhau pakudii. Chibva doro raitwa mambo ibva vatenda vakati zveshuwa mhepo dzangu ndadziona ndakusara ndichigadzirisa nemamwe madzimambo kuti titakure nhau tiendese kumusoro toona mutungamiriri wenyika. Vatadzokera tagara handina kuona kufamba kwakaita dare. Ndane 21 years ipapo. 2022 handichazivi kuti mwedzi upi. Pakabva pauya Mambo Mudzimu vachiti inini ndiri mukuru wemadzimambo patsika dzechivanhu kana kushanyira masvikiro ndini ndakaitwa mukuru waizvozvo. Saka ndauya nekunzwa kuti ndakabva kuDande kuchinzi kuna mbuya ndakaenda kwekoko nekumwe handichazivi kwavakaendawo futi. Saka ndati ndiuyewo muno mudunhu raMujinga pamusha paChimusimbe ndimbotaurawo nemhepo iyi. Saka ina handina kuziva kuti mhepo iyi Mambo Mudzimu vakambofamba nayo pahomwe kuita sei yekupedzesera. Vachikurukura nemhepo chavakatanga kukurukura nemhepo vane mazwi avakaudzwa maererano nehomwe yakamboita sei yakaparura pamashure yakabatwa nezwi irori. Zvikanzi Mudzimu ndakuudzira izvozvo kuti utende kuti ndindaita sei ndindadzoka. Mambo Mudzimu ndopavakati ayo inini ndotenda ko mumwe mamwe madzimambo ataifamba nawo ndeapi. Vavanzi mudare modiwa Mambo Mujinga naMambo Matau naMambo Kazangarare naMambo neMakonde nemamwe madzimambo akati wandei. Handaiziva kuti vanodirwei mudare. Ndo pakabva padzokera Mambo Mudzimu kumutungamiriri wenyika vachiti ndiri kubva kwaChimusimbe ndipo bandatenda kuti pana mbuya nandiziva hangu kuti vaiyera mweya nei. Dai varipo vaizvipindurira. Chibva Mambo Mudzimu vadzoka zvekare vakati mbuya ndiri kubva kumutungamiriri wenyika. Mutungamiriri wenyika ndavaudza mazwi amakandiudza maererano nedare riri pano nhasi uye nemakurukuru amakamboita navo pahomwe kuita sei yekuparara. Ndasvika ndakanotsanangudza sematsanangudzira amakaita sei amakaita. Saka mutungamiriri wenyika ati tichienda tichikutorai muende kudendemaro kwacho kwamuri kuda kuti muende kuChikuti. Mhepo ibva yati kwete. Chekutanga munondisimudza nedoro. Hamundisimudze musimudziro doro iro richabikirwa kwaMambo Mujinga. Ndokwari chanobikirwa. Mambo Mudzimu vadzokera futi nemazwi wayo. Vadzoka bva pabikwa doro kwaMambo Mujinga. Kwabikwa doro kwaMambo Mujinga hatina kuzokwanisa kuramba tichienderera mberi naMambo Mudzimu vakabva vatisiya. Asi doro iri rakabikiswa nemutungamiriri wenyika. Ndiye akabvisa zvese hakuna kana chakabviswa nemumwe munhu chabviswa nemutungamiriri wenyika. Ivo vari kutonga nhasi. Ndo vakabvisa. Mambo vasati vashaya vasati vatisiya. Vakati vakaoneka kuna muchembero kuti kundituma hongu mandituma. Asi handisi kukwanisa kudzoka nemhinduro kwamuri muchemberi. Ndakutoenda zvekusadzo. Zvakanzi namuchemberi aiwaka. Ndizvo ndiri kuzviziva. Mashoko edu tiri vaviri. Mambo Mudzimu vachinge vasimuka vaenda kumakicheni kwanga kuenda namama nanababa. Vakabva vasvika muchemberi akabva andiudza kuti aiyo zviri kutaurwa namambo ndakatsidzirana naye kuti kana ndichinge ndadzoka mweya uyu wakutaura sekutaura kwandaakuita apa havafaniri kutora mwaka vachiri vapenyu vanofanira kuparura kureva kufa kwavo.
kati alright indanda kuzviziva kuti mambo havasi kudzoka nemhinduro vachaita se vachakundika. Ndakazovafonera inini shure mekunge tainzi tikufanira kuti vasimudze homwe nevabereki tichiuya kuzoona pano panewo ndipo patakagara panapa kunzvimbo ine vachinzi muchembere vanofanira kutaura pavanofanira kunge vachiita se vachida kugara. Ndavafonera mudzimai wavo mambo mudzimu ndo handiti mambo vari kugeza ndo handadzokera kuda ndakazoenda kudare tofunga kuma3 chembere ndo handiti munhu wafonerawo kuti uri kutaura naye atisiya hakuchisina munhu chando asi usaite sei usaudze vanhu. Asi pane madzimambo afambisa nhau idzi pamhepo pazvivhitivhiti zvinova zvisingakodzeri kunge zvichiita se zvichiitiwa zvisinei vachauya kuzotura dare kuti ndozviripo zvechokwadi vakavaita se vakazouya vachitiudza kuti mambo vaita se vatisiya kwakazoendawo nababa vehomwe ndo vakazoenda kwakaradzikwa mambo. Okay. Alright, indire nyumberi muchemberi. Saka mambo vakabva vadzoka futi vasati vatisiya regero pane panganda jamba. Vakabva vauya vachitaura nemhepo zvikanzi mimi mbuya mufanira kunge muchigara kupi zvikanzi kwaive kune dare kuchikuti asi ndoda kuti ndiende kunonzi pagomo remapfunde kumakonde ikoko. Saka vakabva vauya kuno kumambo vakati ndoda kugara mupurazi mamagedhi. Saka purazi rachira magedhi rairehwa ndeiri rave raMupofu nhasi. Vakabva vauya nana Chikovo nevamwe vakauya nawo vekuZANU-PF Culture handizovazivi. Chibva vauya vachipega nharaunda yese kuti manzi ndo muda kugarani muda kugara mbuya. Saka mambo akabva ati mbuya muda kutogara mupurazi chayama here. Mbuya abva ati kwete handinoda kunogara papurazi chaipo ndoda kunogara mupurazi asi ndoda kunogara pagomo riri mupurazi imomo. Saka ivo nekuzotaurawo nhau kwavo handizoziva vaikurukura sei vakazodzoka nemhinduro yekuti aiwa mbuya nyangwe makagara ipapo mune kodzero yekuti munenge muchirima munda yaishandiswa namagedhi. Mbuya abva ati sekuda kwenyu nekuti iye ndimazviona hapana chakaita sei chakaishata asi inini chandiri kufambira kumakonde idare handisi kuvinga munda handisi kuvinga kana chii nekuti ndine nhau dzandoda kunotaura namambo nemakondi. Ndipo vakadzoka futi kumutungamiri wenyika ndipo vakazouya vachitisiya vachiti mutungamiri wenyika ati mugare makagadzirira nemusi wechina ndichapiwa ami yandinenge ndinayo ichauya kuzotitora pano pachimusimbe yonokusiyai pacho pamuda kuita sei pamuri kuda kugara. Mutungamiri wenyika vachironga kuti pangafambiswe sei kuti dare rirambe richienderera mberi vachitumirawo nhume dzavo sekuziva kwenyu kuti vatungamiri wenyika vasvike matare bvazvanzaiwa hapana chakaipa ndopavasina kuzodzoka dare ndoparanga rasarira kuti vachauya kuzotitora togara pano. Asi shungu dzemhepo hadzina kutadza kufamba nekuti mambo mudzimu vatisiya. Pakabva patorwa mwana wamambo mudzimu zvikanzi chakaparara inyama yababa vako asi umambo hauna kuchinja. Ndichizvitarisa ndongoti umambo uchiri mumba menyu. Saka iwewe ndiwanda kufamba naye wakamirira baba vako nekuti ndiwo musara pavana. Ndokusimuka kwatakaita kubva kwachimusimbe namambo mudzimu namambo mujinga tichiuya mudunhu ramambo nemakondi. Tatsika mudunhu ramambo nemakondi ndofunga pane homwe yaigara paseri apa panonzi pamanhengasi ndopurazi racho rinonzi manhengasi. Pavakabvunza kuti mbuya muda kuti tisvikire pakapararira homwe here kana kuti pane pamwe pamukuda kuti tondedza kuti tinoita sei tinosvikira. Ndimambo nemakonde vaibvunza mazwa ava. Mbuya abva ati kwete pakapararira homwe handikwanise kusvika nemhaka yekuti pane zvinhu zvakawanda zvisina kuita sei sina kugadziriswa. Ndofunga zvimwe zvinenge zvida mweya ndakataura ndiri ndenda kumhanyira mhepo. Ndopati akauya takasvikira pamunda uri pane kachuru kari ipapo. Ndopati akasvikira mambo mudzimu bva ati aiwa inini sedunzi ramuchembere panapo pamuri kuda kuvaka ndarota hope chinzi hapasi pane kakomo kandaudzwa kanonzi kemapfunde
ndokukatanzi tinoenda sei kunogara asi nini ndangokaratidzwa nepanga pachinzi patarwe nhumba yemweya ndapaona saka ndopanda kuti tiende achimusimbe nevamwe vana mambo mudzimu tiende unotarisa kuti panhu ipapo pakaita sei pakanaka sei ipapo mambo nemakonde vanga vasipo vanga vatumira mwana wavo ndiye aimirira ivo chibva vauya pano vavatarisa chibva vati awo pano ndo pakanaka kuti tiita sei tigare tichiteerera mazwi emweya ndokugara kwataita chi pano tagara pano nemazwi ataendesa kuna mambo nemakonde asi nekuburikidza kwekuti mambo nemakonde vanga vati kurei ende vanga vakugara vachirwara zvinotozikanwa nemutungamiri wenyika kana nemadzimambo ese nemakonde ese vaizviziva kuti mambo vaita sei vakure ende vanga vakurwara saka kuti vakapirwa mazwi vanga vasakwanise kumafambisa nekuburikidza nezvozvo dzimwe dzenguva paigona kuti kana pakatumwa vanhu vanogona kusvika pona pane vana vacho mambo vasipo saka mazwi aizokwanisa kusvika kunani kuna baba mungozivo vana vadiki vanenge vachingoti pamwe hazvina chii hazvina basa kusvika mambo vaita sei vadzama vatisiya zvekare pasara pane musara pevana nhasi aripo ivo kuti nhasi uno vazosvika vachigara pano pachikomo anditi iye mambo nemakonde ndiye akarovera hoko pano akatungamidza mambo mujinga akanzi sezvo ndiwe dunzvi chienda unoisa hoko ipapo indirasoni ndiri kubatikana ndiri ipapo ndatendera kuti vagare ipapo zvese zvicharongwa zvinorongwa zviri dziri ipapo chigadzira nhano dziri kuda kugadziriswa ndifana kuti ndigadzirisa aiwa chokwadi zvozvo zvakawandisa asi kusauya kwavo zvavakatumwa muzukuru wavo mwana vanonzi Tapiwa ndiye aiuya achivamiririra iyeye ndiye akauya akaita basa nevamwe kusvikira vadzame ndiye wavaingoita sei wavaingotuma ende ndiye wavaifamba naye vaigarawo vachiuya vaiuyawo zvavo apo neapo semunhu aibatikana vachiona kugara wateketekaita saka ndokuzoti tigare pano kwatikaita ndichibva kwaChimusimbe sini kuno kumakonde ndaive ndisingakuzive kana pano ndaive ndisingakuzive ndakangokugariswa nemweya kuti ndigare pano chinzi pane nhau dziri kuda kuenzaniswa dzemweya asi ndakazvimirira ini panyama yangu zvisiri zvekuti zvemhepo zvinotogara zvichindishungurudza nekundibata nekuti kubva tigare pano handizivi kuti zvingave zvingazorwadze handizivi kumurekwa nemakonde asi ndikutaura zvinondibata mambo nemakonde chandoona chavakanditadzira dai ivo sekurwara kwavaiita vakaona kuti dare iri ndakura vaifanirwa kushedzawo vamwe vanhu vemumakonde nemamwe madzimambo aidiwa mudare nhau iyi yakafambiswa kana riri izwi riri kufamba richienda roenda rondisunungurawo nokuti ndakanyanyondibata ndiri mwana mudiki kusvika nhasi ndakagara pano handingamboti ndakura zvekuti ndotadzawo kubata badzo ndisakurise zvekuita mazera angu mazuva ano mambo nemakonde havana kukwanisa kuita izvozvo kuti vaunganidzewo mamwe madzimambo vobikawo doro rekuti uwi panapa pane chauya uye mutinzwiriwo kuti chii chiri kuita sei chiri kutaura mudunhu rangu uye chiri kudei havana kuzvikwanisa kusvikira vaita sei vadzama kana nhasi rakati ndiende kunoshupa mwana wavo nhasi ari pamusara pavana anogona kunditi hongu mbuya muri kuzvitaura asi inini ndinotadza kuziva ndotangira papi nekuti vanga vasingagarowo kunoku vakazotangogara kunoku nokuya achibatawo kusara pavana saka zvoti netsei futi ende zvorema kuti zvitange kugadzisika saipapo saka chiri kunetsa pari zvino kuti pagare mushashike kuparara kana kuti paite padongo vanhu varipo inhau yekuti pane madzimambo anofanira kunge aripo vachifambisa nhau tichinzwa kuti mazwi ari kunzi chii kusvika parogumira kana richindisunungura izwi rondisunungura kana richiramba richienderera mberi roramba richiita sei richienderera mberi sekutaura kwamamboita kuti ana mbuya vawandisa pakuda kuzikanwa pana mbuya chaipo taida kuchizivawo kuti pana mbuya ndepapi chaipo vamwe vana vevanhu vosunungurwa nekuti vanhu ivavo havapenge kana kuri kunzi izwi rambuya riri kufamba richirova ivo mbuya vacho vachitsanangurawo kuti vari kuda kugara papi uye vari kuzviitire vamwe vana vevanhu vasunungurwe kusanganisira neni kana mbuya vachisunungura vana vawandisa vari kutaura mazita
nekuti hakuna ngangonakidzo nokuti ndikubudirwa nambuya zvikureva kuti izwi iro rumboita richiita sei richirova kana kuti dzenge dziri nhau handizivi pane zvoda kugadziriswa. Ndingangoti pakati jambei zvinenge zvaane nguva yakati rebei zvaitika ndingangoti pakazoitwa dare rimwe rakaitwa kumbudzi mambo andakaziva aivepo ndimambo Musaruro, mambo Mudzimu taive navo futi ndo madzimambo andikati andikaziva. Pakaitwa doro pakaungana vese vainzi nambuya vaisvika ma16 igore ripiri 2022 handiti 2022 doro rakaitwa pambudzi muri muna tanga kwaOctober. Saka doro rero raitwa kwakatanga kutaura mhepo yakatanga ndokubva kwateera namba kusvika pambuya vakazotaura ndofunga panamba 12 vataura panamba 12 mbuya vaiteverwa vaifamba namambo Musaruro vakabva vasimuka ndokubva vaenda kuno mbundira mbuya ava ndokubva vati ava ndo mbuya vandaireva kuti vachabva ndekumakonde nekumadokero vachabva munyika yemakonde vachauya vakapfeka zvitema asi homwe yavo ari mwana muduku. Saka ndo mbuya vandaireva ava ndo chitere ava inini pandiri hapana ini ndasara nemhepo yekuchitendero madzimai Miriam ndo mhepo yakutera yakufamba panyama yangu inini ndakutura dare kune ava ndo makufana kutera ndo vane dare renyika ndo pandakaona ndofunga makusena acho maichirenje vanenge vakasvika paya vana kusvika kwakauya maichirenje nevamwe wavasa novasina vakazouya vachinyora zvanga zvaitika ipapo ndokubva vatati panzi ngatiendei kumasvingo namambo Musaruro. Muchemberi wakazoti kwete ndasiya pano paitotanga kutovakwa ndofunga chanjavakwa panapa ishedhi ino yatakagara yaitogumira apa pari kuoneka tikazoextenda kuenda kumberi uko ndokubva tadzoka kuno kwakati aiwa ndichateera tikazotora zvedungu vasina kuzoteera ndokubva vazoteera zvikare uye Miriam wavaireva uye kwakati aiwa isu tatura dare asi tichadzoka kuno kuzobika doro rokuratidza kuti taakufamba nemhepo iyi ndakunotura dare iri kumusoro. Saka isu hatiziva hatiti havana kuenda kana kuti vakaenda nokuti tinenge tiri kupi tinenge tiri kunoko tikabva tangogara hapana chatakazoona chakazofamba tokubva tazotanga kutumwa nemhepo iyi. Pekutanga ndakaenda inini namambo Mudzimu nadhiraivha wavo mambo Mudzimu ainzi anofanira kunge aripo nemhaka nechikonzero ndiye ainyora zvese zvaitaurwa nemhepo mhepo ichitanga kutaura apa saka ndewa taenda naye anonzi Samanyemba anogara kuHarare namambo Mudzimu ivavo ndokubva tazoenda kepiri ndakaenda navamuketi wavo vanoti Gushungu namambo Chundu naSamanyemba ivavo navazumba tikasvika muofisi magari maminista gari tapinda imomo tikatanga kunzi hamufanira kuvaona mambo ndokubva vataiwa nandinzi ndibhuke minista kandauya nenhau dzechivanhu ndofanira ndinga ndangotumiwo zveemergency saka ndatongouya kuti ndisiye zvandatumiwa ndodzokera nemhinduro kudare kwandabva zvechokwadi vakataura zvavakataura vakataiwa tichasara tichiita nyaya kumukuru tadzoka kuno hatiziva kuti yakazosvika here kumukuru tikangogarawo hapana chatakaona ndobva tazosumukawo tichifamba nhano dzataifamba nemhepo tainzi tifambe tiende kuchiweshe tikaenda kuchiweshe tikazoenda irago rapera manje tikazoenda kumanyani kudare raMicho tabva ikoko tobva tazopinda nemuguruve ndobva tazodzoka tikadzoka panapa takumhanisana nemwedzi wakuti takuenda mwedzi wambudzi mhepo hadzichakodzera kunge dzichiita sedzichita matare ndovatamira ipapo ona ipapapo
izira kutaura panapa onga ndine mumwe wacho ndakatozotumwa futi mudandi nemusumo watainosuma kuna Chimhau sezvo Chimhau ndiye akasara akabata dandi chinzi aiwa vanomurevedza kuti kune mwana ari kurwara kuno ndiye ati onai kuti zvii zviri kuitika pamutumbo wandigere nekuti ndimi veni vedare unga takasvikawo tikasuma ndinasekuru ava tikasumawo dare iroro Chimhau akati aiwa ndarinzwa havana kuda kutaura zvakawanda paChimhau nemhaka takasvika isusu kuchinzi kuna ambuya sekuru kwama muchiita akuine musikana mutsvuku anga akadai angaine wama 12 years erotso akaita chitsvuku so chechidiki so kudandi hongu Chimhau angoti pano pana mbuya aripo asi kuti vati tozvokuvaraya havana takangoti aiwa sisitoya nemusumo wedu chete izvekutaura ende isu hatina kusvika mudandi tichitaura kuti tina ambuya aiwa tikati tine urwere zvekuti takatotaurawo zveti semadimikira kuti aiwa ndaakariva agadziguru ndovatatituma kuno ndomataura atakangoitawo nokuti zvokuti titaure kuti ndimbuya nehanda kana ndimbuya yenyika seizvozvezvo hatikwanise nemhaka nyika ndiye inofanira kupupura sekupura vanoita kumbudzi isi chedu kuteera mumashure kwazoita pamwe futi tida kuti tidzoke mumashure chatinoti isusu mambo nemakonde vakatambira urwere uhu sezvazviri ndechekuti mambo nemakonde vakaruka chibako chavo ava vasingazive vakauya kuzochiisa pano vakati aiwa mbuya enda gutsikana ini ndiwo changu chingechi ndonekuya muchafamba naye muchemberi inini wacho kuti ndizokwanisa kutsikawo pano handiti dare rambuya kana nasekuru ndakatanga kutorinzwa namambo nemakonde noti pakati pamutambo iwoyo ndira kusvika ndakazoenda ndikuona namambo nemakonde vakanditi gushungu ndakatadza kuti ndikubatei asi dare riri panapa pane machemberi akauya pano ndakazoti pavanouya ndikudaidzei ndiwo vana mbuya vakauya pano ndichazoita nguva munofanira kuti musangane navo vakataurawo zvikonzero zvakapa kuti vagutsikane nekupatsanurwa kwakangaitwa nemhepo sezvo ndiye mambo anga akatakura nedare iri mhepo ichizoparira ikaparira iri munyika mani mai mambo nemakonde ikangoti papa mfana tega ndisadzisewo muchemberi ndinoziva kuti kana mhepo ichiuya inouya nezviratidzo zvakawanda wanda sekutaura kwamaita imi kuti muri kuchikoro dzimwe makatotadza kuenderera mberi nechikoro nekuda kweurwere hwacho zvii zvainyatsoitika mukati meupenyu hwenyu kana muchiti kurwara maitemwa nemusoro mubva marara here maita mudumbu here chii chainyatsoitika chekuti kana maticha akazopedza ati torai mwana wenyu panapa aiwa ndotenda nemubvunzo wenyu kurwara kwandaita inini urwere hwaindibata hausokuti ndainzwa kana kuti gumbo rangu rurwadza kana kuti musoro ndinganyepere mhepo asi zvaiitika ndaive ndiri munhu wewo kuti ndaikurumbidza kuhakira saka ndanda kuda zvokugara ndichirovana nevanhu asi pakurovana nevanhu ikoko ndaibatwa nevarume vakasimba ndaida kutoti kana ndakubatwa ka havanotoita zvekuto haminotofanita sei kuti vakwanise kundibata inini ndisaite izvozvo nyangwe kumba zvakazonyanyoenderera ndezvekuti kumba vaida kufamba neni mumapendakosti vaida kundiendesa kwamagaya nokuti ndiregererewo zvishoma ndakuda kutsanangudza zvinhu zvandisingade kutsanangura ndichitanga kubatwa nedare iri ndofunga ndiri kuchechi ndaive ndine mbiya yekurapa vana nhova nekubatsira madzimai mudzimba ndombiya yandaive ndaenda inyedzi nomwe kwamicho ndatenga chienda Johani maso wechishanu vandanzi aiwa
madzimai ava varasika chechi yekunamata ngirozi yavo ndeyehondo ngavaende nyenyedzi nomwe kwamicho ndokwandakazotanga kuenda ndokwakazobudira basa rangu ikoko. Ndiri ikoko ndaiudza baba vangu inini mai vangu ndaivatora kunge vanozoshambadza kune mamwe madzimai. Saka ndaenda baba vangu ndakatanga kuti baba ndine hope dzandiri kugara ndichirota sidzikundinetsa. Ndikurota ndiri kugomo reHarare asi handikuzive ndiri kungonzwa kunzi ndiri mugomo reHarare. Asi ndikurota pane murume murefu ari kuuya achindishedza achinditi wanonoka wauya kuno ndini chaminuka. Uya unonge mapfupa aya. Mapfupa aya ndiyo mweya ndeyekutanga asi nini ndiri kuramba ndoti sekuru basa renyu imimi rongedzai mapfupa aya kuti nini ndikwanise kusvika ipapo. Ndakasarota ndichidaro ndainzi uya unonge pfuti munomo mune pfuti dzirimo yautore pfuti idzi. Asi ndakazoona mukadzi angari mutema zingaite akati Simbei achinditi uya kuno asanga akapfeka makaki. Uya kuno da kuenda newe da kuti tiende kuna sekuru chaminuka ndine nawo yandinayo. Asi ini ndinenge ndichita sei ndichiramba kuhopa ndisiuziva kuti chiri kuitika. Saka baba vangu vakabva vatanga kundiswededza padhuze zvezvo kuti ndishaiswe mukana wekuti ndikurukure namai vangu kana kuti nedzimwe shamwani kuti vanga vaona kuti zvinhu zvandakurota sisiri zvezera rangu. Pavatanga kuti vachienda kumasowe zvichiramba kuita sei kupera. Pavaitoenda kumasowe zvaitowedzera kana kuti nini ndichida kubatwa pamusoro. Ndasingabatwi pamusoro ndatobva ndatotanga kutorova muprofita iyeye. Kupedzesera vati regai timboenda kwaMagaya anetsa. Chibva ndati inini handibatsirwe naMagaya. Ndakabva kuchikoro ndakangobva kuchikoro ndakasiya mabhuku angu ari pabhenji pandaigara. Chibva ndangobuda bva ndabvunzwa naticha yandidzisa history kuti kwewo uri kubuda uri kuda kuenda kupi nekuti musiwo ndina ne presentation class bva ndati sei ndikudzoka ndiri kuuya. Bva ndaenda kumba ndati matondorangana panapa kuti mundiendese kwaMagaya. Handiendi kwaMagaya kune mazwi andaiburitsa asi handidi kuzozvikandasitereki ndati handidi kuenda kupi kwaMagaya. Musambofema ndiendesa kwaMagaya zvinhu. Mwaramba muchiita zvamuri kuita. Saka vanhu vanga vasingandinzwisisi bva vati uyu musamuteedzera anoita sei anorwara. Ipapo manje kurwara kwangu ndokwakapaibva kwatobuda ndatanga kutonetsana navo zvokutorovana navo chaizvo. Kupedzesera vatondibata votoita zvekundigarira zvezvekuti ndimbozorora ndakadaro pavanondisiya vanyatsonzwa kuti chii chikunetsa pandiri. Ndobva ndati inini ndoda kuchivanhu kuti wamuda kuita sei kwamuda kundiendesa kana maprofita kwenyu handisi kuda. Chibva ndomboregedza kuenda kuchikoro kana zvisvondo hakuna aikwanisa kundibvunza kuti waregererei kuenda kuchikoro. Vanga vakunditya. Pandomuka ndichitida kuenda kuchikoro. Saka zvaiti ndakanyatsobatwa neshungu chaizvo vakaronga ndisipo kumba vanga kuda kundiendesa kwaTfred. Chibva ndadonha muklasi. Building yakasheka kuita kunge pane chinhu chiri kuda kuwa kana kuti pane chimwe chinhu chakuda kudonhedza building. Saka pane ticha ainzi Mr. Mhanda andiaiwirira nababa engwero womhofu aingweta namukoma nemunin'ina. Ndopakafonera baba akati mukoma mhanyai kuno mwana aita sei adonha. Asi baba vakazviziva sekugara kwangu akaita nehanzvadzi yangu yewe namba 2 mumba medu. Vakabva vazviziva kuti nhau dzatiri kutaura ndodzaita sei dzakonzeresa. Vakabva vatya kuuya kuchikoro. Ndakamuka ndega ndikaenda kumba. Handaenda ndakapinda murodhi hapana indibata hangu. Ndobva ndaenda kumba. Saka ticha akabva afona kuti mukoma mwana uya ikoko achiita sei achimhanya. Kana asvika mondifonera kuti ndinzwe kuti asvika anogona kungoenda kana munhu watisingazonzwisisi kuti aenda kupi. Chibva ndasvika kumba ndati muda kundiendesa kwaTfred imimi. Handiende kwaTfred. Zvamukuronga izvozvo hazviite. Ndiendesei kuchivanhu. Ndakakuudza dhara kuti ndikurota mukadzi ari kuuya kwandiri ainditi ndini mbuya nehwahwa uya kuno. Handei toenda tichibvunza hapana aita sei aikuzivawo. Saka ipapo pane muzukuru wangu ndiye aivepo ipapo. Akati imimi mukuti uyu munhu ari kurwara kana kuti ari kupenga asi cherechedzai kuti dzimwe nhau dzaari kutaura hadzina zera naye. Kana imimi chaya kana ini pana handita sei handidzizive. Mungati ihope. Asi hakuna chinhu chingaichomira apa chotangwa mudzwa kuti ndini nenge ndakazomira ndakadai ita zvakati. Asi zvinotoya nekuhope.
takurei mwana muitise zvaari kuda. Ndopa akabvunzwa mbeno wakwacho ndekupi muzibva aseka bata ha ini ndakambokuenda na sekuru ndoita sei ndokuperekedzai ndokuziva ndopatakazoya kuna dombo ndisvika mudare mambuya newa futi ndichida kuti ndigare ndakabva ndadona zvekunge nhumba yambuya futi ichaita sei ichadona. Mbuya ndopa wakabva wasimuka pamhasa yangu akagara bva vanogara pasi vavati uyu ngagare pamhasa apa. Ndakabva ndasimuka futi ndichida kuti hondo iye yandaida yekungogara ndichida kurwisana nevanhu. Mbuya ndopa wakati musavabate vasiyei chibva vangoni mwaya mbabva ndagara pasi. Zvikanzi izvi zviri kuitira kuti muone kuti chinhu chiri kuuya apa chihombe. Zvimwe zviri kukonzeresa munhu uyu murwe wehondo kune vana vakapararira musango saka mweya ipo uri kuya wakatakurana nemagandanga iwayo. Ndosaka mwana wenyu achidonha achingofarira kuti zvemhanda ndo zviri kukonzeresa ndo wamuri kuti urwere mimi asi mwana wenyu aita sei arwara anangana chari kumborwara nacho imhepo yenyika yada kubata paari. Ndingati ndo urwere hwangu asi muklasi zvaizoitika ndezvekuti ndave ndiri munhu wokuti ndakavenga ticha subject row handicharidi ndakazongorejista hangu kuda kuvanza vabereki vangu uno asi vaitogara vachishedzwa kuti mwana wenyu haite weki hanyore manotsi akanyarara kumba kwenyu asi anouya nembanje achiputa mbanje pachikoro anouya nedoro. Saka baba vakuda kundishungurudza kuti unenge uchizvitora kupi doro unenge uchiriwana kupi ndovati pepa monditi ndende nekushopu kweshamwari yenyu muchiti ndonopuwa dringi nemabhisiketi zvotakura chikoro ndoenda ndopuwa supa asi iye ndomuudza kuti usaudze baba. Baba vaenda nobvopopotera shamwari yavo zvikanzi chimusimbe ini zvondinetsa nokuti mwana wenyu anotoya munomo otanga oda kutorwisana neni saka ndongoita sei ndongomupa imi migadzisane nemwana wenyu kumba ikoko. Votanga oda kundipisa kuti kombanje uri kudziwana kupi ndikati haizvozvo isikireti yangu handife ndikakuudzai kwandoita sei kwandodziwana ende handisiye kuputa nekuti mandibvunza. Saka baba vangu vakuti vakashedzawo chikoro vairamba kuenda kutuma mama vakazosvika pakundirovesa nematicha vachindichinjana vese asi vapedza kundirova ndakavabvunza kuti mapedza chibva vati tapedza kukurova. Ndakarohwa nevaitwa Mr. Mseba ndati hapana nachandambonzwa ndirova maita hapana nachandambonzwa matotambisa nguva yanyu ndichitobuda mustaff room. Machendo pokati imi muchimbofamba nemwana wenyu zvaari kuita zvisi zvega izvi zvakuda kuti mumbopotawo muchifamba tichaenda nabamuni futi nani nababa zvemutupo futi. Ndokunetsa kwazvaita kuchikoro kuti ndisi ndainyatsodzidza kana kuti ndaida ticha aindidzidzisa tainetsana ndaingorejista masubject anga ndisingaite nanhasi kana ukandibvunza zvechikoro hapana kana chandoziva. Asi baba vangu vatonishungu kuti kana uchindibhadhara school fees ndindaita number 1 pachikoro kubhadhara school fees yegore rese. Ndaibhadhara school fees yegore rese ndaiwina prize yekubhadhara chikoro kwete yekugona chikoro. Zveshuona nhasi mubamamai vangu mukatopinda mukicheni mavo mune maplates edhaga atorimo ekuwina uchikoro munotomaona bhokisi akasiyana siyana karimwe gore kunoya imwe kala rimwe gore kunoya imwe kala. Tatosvika kumba achitotukwana baboti ndini ndinozikanikwa ndinobhadhara school fees ende hamushaye mabhuku hamushaye mabhilo asi abhanana mwana anta sei anogona pakuru rangu randakadzidza naro musikana aindisira nehanzva dzinondisira. Tasvika pakadzati baba mari yenyu yamukutambisa kazvino mutenge makese eshuga munoti asi nini vairamba vakandivavarira vachiti iwe unoratidza kuti unogona asi unoita sei unotamba ita shungu nechikoro. Ndaizongoitawo zvangu asi zvechikoro zvasimo musoro mangu. Handiti saka zvichifamba zvichidaro pakazoturuka mhepo ikataura nemuromo wayo kana kuti isiri mhepo iri pamuri iri mhepo yakanga yakagara mumwe kuti mhepo iri kubuda apa ndambuya nehanda kana kuti mhepo ichitaura kuti inini ndiri kubuda pamurandasikanawo ndini mbuya nehanda ndepapi ende zvii zvakaitika. Mhepo yakabudira ndiri payakanyatsobuda kuti yakutaura muropa rangu inini. Patakatanga kuenda kuna mbuya vekuna dombo vakangoti pane mhepo yenyika pane zimbuya renyika riripo havana kupatsanura ende kuti vanhu vomba kwedu vazive kuti zimbuya renyika ndiani zvaive vasingazive nokuti zvaive zvisiri mumusoro mavo ende vanga vasingaitiwo zvenhoroondo pamba pedu. Asi ndazove kuHarare ndakuchidzoswa kuno kumusha ndakaita kunge ndarwara. Kurwara kwandakaita ndakabva ndaenda kunobatsirwa kuna madzimai vaive kuEpoethi. Madzimai vavo vachida vachiti vakasvika
vakatsanyiswa 3 days vavati vanhu vanga ndichitsanyira vaita sei vasvika nhasi ndobva ndikusunungurwa muteuro wangu. Vakaimba vhesi ravo ravakaimba vachiimba dzika ichangamire mambo rekumasowe. Chibva vati handikwanise kubata mwana wenyu musoro muri kuti ari kurwara asi uita sei asi kurwara. Ndopakabva pangobudawo mhepo iya yakabuda zvine shungu. Mazwi yakataurawo anozikanwa nasisi wangu namadzimai ivavo. Madzimai ndo akazonditakura vachindidzosa kumba kunana baba vachiti mwana wenyu ane mhepo iri kutaura paari. Yatsanangudzwa ichiti ndini mbuya nehanda. Hongu inini handifaniri kubuda ndichiti ndini mbuya nehanda asi handina chikonzero chekuzvivanzira pari zvino nekuti ndauya ndakatakura nhau ndine shungu pamwoyo pangu. Ndine shungu dzakazarisa nekuti ndine mweya yakawanda tasei iri kunditeera iri kuda kugadziriswa neni. Saka ndichakuendende mumusha kusvika baba vangu vazobvunza kuti ko zvamuri mbuya imimi tine ukama nemi here uye chazopowo kuti mubate pamwana wangu chii nekuti inini handikuzivei ndinongonzwa kuti mbuya nehanda taiziva kuti maifamba nemagandanga muhondo ko nhasi chamawira pamwana wangu chii. Mhepo yakabva yashandisa ungwaru kuti vanhu havada kuita sei vada kundiramba. Ndipo vakati inini ndiri wekudzinza renyu ndiri mwana wamambo Nyashanu ndiri zitete renyu kuziva kuti ndokwataita sei kwatabva. Vasati vasvika ipapo vakati imimi muri kuti ndimi mbuya asi inini ndoziva kuti kune vamwe mbuya vari pachikuti kosei mazogara apa kune vamwe mbuya vari kutaura pachikuti. Zvakanzi aiwa vamuri kutaura vaive vakaparara vakatotaura negore racho. Iyo mhepo yakataura negore racho. 2013 wakaparara kare. Ndatouya pano ndakutotanga kutaura ndini mbuya. Ndobva vazoona kuti vanhu havasi kunzwisisa ndokubva varamba kuti ndini zitete renyu hanzvadzi yani yaNyashanu. Mhepo ichitotanga kutaura tongoti vhiki rekutanga vanhu vaitoti achihera but vaipota vachiita sei vachiramba hafu kuti handisi achihera ndina ukama nemereni handisi achihera. Zamara takuziva manje kuti ndimbuya taenda tadzokera futi kwambuya nehwawa kwekuye pakuti mhepo iye yanga tikamirira taiti tichazvitaurira yega zita raene ikabva itaurira pajekerere panga pakazara vanhu pamutambo wakaitwa wacho wavari kutaura muchembere kuti wangu wakaroikwa mamera takabva taenda ikoko mhepo ndokubva yataura yegani ndokubva takabva tasangana futi nasekuru vaipfeka machira elo achiti ndini Johani. Vanhu havana akavanzwisisa yakatuma ndine mutunhu wangu pakanzi uyu ngaachienda pakanzi Musona mhuri kwaTigere nemhuri kwaChimusimbe namambo Musona muchienda parutivi penyu mutaure zvoda kutaurwa ipapo. Chokwadi mhepo iri kutaura pana sekuru avo yakabva yabvisa mbiya mbiya inge iredze nemucheka wanga wakamonera wakati muchena ndizvo. Ndovapowa mutunhu wangu ndokubva aramba kuenda nawo akati aiwa hazviite because mhepo iyi payakabuda yaichisa kutaura nayo. Chero isusu taifamba taitoita kutotiza hapana aida kugara padhuze vanonzi enda unoti zvinenge zvitaurwa nemhepo usvitsa kune vanhu hapana aida. Ndobva ndazoti handipeni ndiendesechi musumo iwoyo ndindakasumuka nawo ndobva ndasvitsa ndichisvikawo ndichisvitsa kuna muchembere. Mhepo yakabva yakati aiwa ende munoti aiwa ndazviona teerere zviri kutaurwa nemunhu iyeye. Chokwadi kutangira ipapo kubva ipapo svika pari zvino tata kuziva kuti tikaenda kumakonde sekuru homwe mutumbi wehomwe yasekuru unogara kumakonde unonzi kuchamundo. Tatotoziva kuti tikaendwa ikoko tosvikawo padare pana sekuru tombogarwa ipapo sekuru anomboiwa kudare kana tobva ipapo toenda nehwawa kana tikanyamuswa zvichingodaro daro. Handiti saka vasvika ambuya zvii zvavakati ngazviitwe? Vasvika mbuya vakutaurai vachiti inini ndini mbuya nehanda ndauya ndasvika pamwanasikana panofanira kuitwa chakati nechakati nechakati. Vakati zviitwe besides kuuya kuzogara pano. Vane madzimambo avakataura kuti vari kuda mambo Chanetsa, Matau, Kazangarare naMujinga naMudzimu ane Makonde. Madzimambo iyayo ndiwo aizofanira kuudzwa zvaifanira kuti zviite sei. Vaidoma nemazita. Vaitaura nemazita. Okay.
ndo avaifana kuzopa nhau dzavaifana kunge vachisimuka nadzo vachienda nadzo kupi kumusoro. Ndo pazotaurwa namuchemberi paive kuti mamba nemakonde vaizofana kunge vakashedza madzimambo iyayo, madzimambo iyayo wozosimuka nemadzimambo iyayo osvitsa chi nawo musoro. Ndokuti takamboda kukuenda tisina mambo na muofisi muchiri naJuly Moyo kuno tinotambira nhau dzinouya nemadzimambo, ndo vanoita zvelocal government zvechivanhu kubva kuna Sabhuku zvichikwidza kwenda kumusoro. Saka kureva kuti nhau dzavaifana kuzotaura maringe, because nhau dzavaitaura ndodza kuti tauya kuzogadzira nyika maringe kubva pahomwe dzavo dzekutanga kuti homwe hapana homwe yakachengetedzwa kana kuti tingati mapfupa ena ari pakanaka kana kuti yakakombewa, ngatiti yakakombewa kuzivisa kana toti avashaya nhasi tozoziviswa isusu sana baba kana sehanzvadzi kuti mwana wenyu yaibudwa nemhepo akaita sei, akakundika, hapana mhepo yakaitwa saizvozvo. Saka izvozvo ndo zvandikuda kutanga kugadzirisa. Saka madzimambo ngawe ndiite sei ndimaudza, asi hapana mamba ndinganyepa kuti mamba akauya ipapo akatambira darei, hapana. Patikazotanga kufamba namambo mudzimu anga mwanawo haana chaiziva, aingotiwo zvaanenge atumiwawo sviko akanzi upinde aingopererawo kupi kunze ikoko kuti vatatongodzoka. Asi tichibva pano tinga tatoudzwa kuti nyaya yenyu yamuri kuenda naye ichanotambirwa, asi haina kwairi kuzonodi kwairi kuzonosvitsiwa, kana kuti nyaya yenyu yamuri kuenda naye hongu muri kuenda, asi hapana chiri kuita se chiri kunotambirwa kumberi ikoko. Hazvirevo kuti mutungamiriri wenyika ndaisatambira, asi patainosvitsa nyaya yedu ndo paita se paizonogarirwa nyaya inga isingasviki kana taisvika tizive sevanhu tinenge tadzokoko kunoko. Handiti nai Muchemberi, muchirwara kudaro ana baba vachienda nemi kumasowe, maprofita achiprofita neve aizobata musoro, vaiti chii chiri kunetsa mwana semweya unofanira kuonawo? Pane here akatombobatawo zvinoenderana nezvatiri kugarira pasi pazara nhasi, kana kuti kwaibatwa zvimwe zvaibatwa kumasowe zvainzi chii? Pane ini ndandapo pamwe pacho. Pane profita mumwe anoitwa Chikaido, iye ndovimba kuti ndiye akaudza mumwe akaudza baba kuti izvese zvamuri kutenderera nazvo izvi, chero makaenda kuchipostori, chero makaenda kupi, chero kun'anga, hapana chinonobuda. Fambai nemwana wenyu kuchivanhu, ndo panonoperera nhau dzenyu. Saka ndokubva vabatanidza zvaitaurwa nemhepo iyi, kana ichinge mhepo inotaura apa kana ichinge yauya kuti mhepo rutiri ndoda kuenda kupi kuchivanhu, ndo pakatanga tsvaga kuti kuchivanhu kwacho ndokupi. Ndobva kwaitawo muzukuru wedu mumwe omera soko zvekare, anga akaendawo futi kwani kwambuya akati aiwa kutaurwa nemhepo iyi ndokuziva ndokuperekedzera ana sekuru. Ndokubva taenda kuye mhepo, ndokubva yambonzi imbodzikamiswa vakwanise kuenda chikoro, ndokubva yambodzikamiswa sekutaura kwavaita kuti ndakazodzokorera form 3 ndakunonyora form 4 zvichoda kunonyora form 4 anozokwanisa kunyora form 4, ndipo pakataura mhepo. Ndokubva wadzoka kumba ndokuchitanga kufamba manje. Vauya takabva tadzokera kwambuya kwane hwahwa kwe takasvika tichizonosangana nasekuru avo nemhepo hobwe dzedzandichitaura kuti pane mhepo hobwe dzenyika dzandiri kutambira vapi pano. Pavambotaura pai kuti mambo nemakonde vakanga vakakokwa vakasumawa kuti vauye kumutambo hongu, inini semunhu anga ndinga singapotwe ndinga ndichiona ivo pamwe pacho vakapotewa kuda kuti ivo havachisipo, mhepo ndo yavapo. Ini ndakaona vana vamambo nemakonde anoitwa baba Shadhi, anoitwa Samson, zvizhinji vaiti vakabvunzwa vaigona kuti vakaudzwa vaiti hongu papo tapanzwa tichana rudzorera kuna mambo, nokuti ivo vaive vatumwa. Muchemberi, mati mimi shuviro yenyu ndeyekuti pazadzikiswe 2 kana 3 kuti musunungurwe, kuti musununguke nevamwe vana vari kusangana tingati dambudziko, kuti vari kusangana nemhepo iyoyo kuti vasunungurwe zvakare. Mhepo yakataura here kuti ndichakusunungurai? Regerero shoma mhuri yeZimbabwe ndakushambadza mazwi asingakwanise kunge achishambadzwa, asi ndakumashambadza nekuda kweshungu.
mhepo ichindibata chaitsvagirwa sekuru ava ndofunga vanhu mhepo yaiti mhuri yeZimbabwe kana magandanga atinawo nhasi vatiri kuti maovheti aya pakataurwa nezvambuya vanonyanyotaura nauya mazviona pakataurwa nauya mbuya vanonyanyotaura nauya mazviona nekuti ndiyo vakapinda naye musango asi kune akavamba hondo iyi ovasiri kuziva ovakabva naye handizivi kwavakabvawo naye asi homwe iyi tingati mwana wemudande kana kuti ndiwe rudzi rekwana Negomo kwana Mambo Negomo ava varipo nhasi ndo homwe yekutanga havatozivi kuti mwana wavo akaparadzika kupi mapfupa ake ari kupi uyezve ndo pane chinhu chiri kuvavarwa nenyika kuti tiri kuda tsvimbo yenyika ndo pane bvupfa iri netsvimbo yenyika vanhu vangazoprofite kana masvikiro angazotaure kuti ndiri kubatwa nemhepo kana toda kuita chii asi ndo mazwi aka achitaurwa nemhepo achitaurwa muropa rangu mbuya ibva vati inini handisirini hakuna kuti imimi nhasi manzi maparara munotakura kofini renyu munozviviga kune mutakuri anoenda unotakura okuvigai ozorodza mweya wenyu ndizvozvo ndopaizonzi nemweya endai munotsvaga sekuru chaminuka nekuti ndivo varidzi vakavamba hondo iyi vakandisira tsvimbo yekuti ndikwanise kufamba ndichipinda nevana musango pari zvino kana dare radaira kana madzimambo adaira ndochisarenda dare nekuti ina handisirini musoro hongu nyika ingati mbuya nehanda asi nyika ndeyachaminuka regerero mhuri yeZimbabwe ndataura mashoko ekuti anga singafanira kushambadzwa asi nekuda kwezviripo hamungari regerero zvizvotainga munoziva kuti dare iri haringafambe mukasataura tikasakubvunzai saka dai ndikatopiwa mumwe mibvunzo inokupai shungu kuti murambe muchitaura kumhuri yeZimbabwe nekuti dare renyu kuti rigadziriswe rinogadziriswa nemhuri yeZimbabwe saka kana muskasaitaurira munofa neshungu ichokwadi saka sekudaro kwakudaro pane dzimwe mhepo dzaifamba nambuya ndofunga vanga vapa namazviona pana mbuya mazviona chatiri kuti mbuya mweyaka uri kutigara hatizivi kuti mbuya vacho vari kubva kupi saka zvekuti mbuya nehanda vakafa zviya hatizoziviwo kuti mhuri yeZimbabwe nenji zvichora kupi asi homwe dzambuya ndodziri kuita sei ndodziri kufa ndofunga ndo matauriro acho kwedu isusu kunyama kukufa kwemweya ndokungofa kwenyama yacho kuti mbuya vafa asi tinenge tiri kwete kuti mweya wafa asi homwe saka takazoenda mweya wakabva titende kwachitewe ndo vaive pane ukama huripo kuti vachitewe nehomwe iyi ihanzvadzisikana nehanzvadzikomana saka mhepo iyi homwe iyi iri kuda kugadzirwa mapfupa ndeyomba mana sekuru Chitewe ndopatakaenda saka vachitewe vakabva vati endai kudande kunani kuna Chimhau motanga mabata masuo chavari kuti masuo inhau yemapfupa aya asi mweya uri kuramba uchiti kana dziri nhau dzenyika ndiende kuti hatiende kunoita basa remapfupa aya mutungamiriri wenyika asipo hazviko zvekuti mutungamiriri wenyika anonzi asvike mumasvikiro iye akagara munyika ari muropa kana kuti ropa rake richitaura dzinza hazvigoneke mutungamiriri wenyika hatisi kuda mari yake hatisi kuda chii kana iye akasavepo mutungamiriri wenyika anotumawo maziso ake toita dare iri Zimbabwe yese nemadzimambo ese e10 province dare rochitwa neZimbabwe yese kana ari maprofita ari kuuya kana dziri n'anga dziri kuuya Zimbabwe yese ngeripo kana ari masvikiro ese pobikwa doro renyika ndochatikudira mutungamiriri wenyika noti nhasi handikwanisa kutaura kuti imimi kuti ndimi mbuya ndini mbuya uye tibike doro tizive kuti mbuya ndiani kunenge kwakuzvitutumadza nanhasi ndinozikanwa kuti ndini mbuya kana mbuya varatidza basa ravo nezvavaizikanwa nazvo kutaura kuti ndakazoenda nevana kuhondo kana ndakazodii hazvina zvazvoshanda mbuya ngavaratidze basa ravo nezvavavinga ndopanga ndichiti ndokusunungurwa kwacho nekuti unenge une imwe mutoro zvakafani pano pandigere ndofunga nyika yeZimbabwe inozviziva mbuya vachiuya vaibatwa nezwi iri vainzi mbuya Tendai vakapebwa umwe yapedzesera kuparara pavaive muyera nzou zvikare pavakaparadzika
havana kukwanisa kunge vachinyatsoitirwa zvinhu zvechivanhu nemazvo. Ndofunga vakavigwa tingati pamukova, nekuti kana vari sekunge ndavigirwapo tiri pamukova, asi dare rinenge ichiti vanofanira kuenda kunonzi kumarenda, havana kukwanisa kugadzirwa sekudaro. Uyezve nematata avo havana kurongedzwa. Saka chakakonzeresa vanhu vakagone kuvenga mambo nemakonde, asi chakakonzeresa ndechekuti homwe dzacho dzekutanga dzaingobatwa mbuya vosiya nekuda kwekuti kwanga kune hondo. Zvaimbotsvetwa voenda pane pamwe futi kusvika nacharwe vadamburwa musoro, vadzoka futi panana mazviona vafa vachitambudzika kusvika vadzoka pana mbuya vokupedzesera ava. Saka chekutanga idare rekutanga tanga ndori kuda kutanga raita sei ragadziriswa dare iroro. Asi kuti nhasi kana kuti sekuru Chiteyo kana sekuru Chimhau kana kuti sekuru Nyamuswa kana kuti ani ana Bhashi vandiudze kuti imimi ende motora mapfupa, hazvigoni. Mutungamiri wenyika ngavauye nemadzimambo nemasvikiro nemaprofita nen'anga. Mutungamiri wenyika ngavabike doro, ndo pane chichemo chetu tipabikwe doro renyika, potaurwa mazwi ada kutaurwa kana pane zvoda kuitiwa zvoitwa, nyika kuti ita sei isununguke. Pakubikwa kwedoro rinofanira kutungamirirwa nani? Pakubikwa kwedoro ini handingati ndinoritungamirira, asi anofanira kutungamirira mutungamiri wenyika. Maka nechikonzero ndivo vanoshandidzana nemadzimambo muofisi mavo, kutungamirira kwavo kupa madzimambo avo zvekuita. Mambo nemhepo yako iri kuti ndini mbuya ndiri kukudai tibikire doro kana ndepapi kana ndepapi, hazvinei nechizvozvo. Ivo mutungamiri wenyika ndovanosarudza nemadzimambo vanenge vagere nawo. Wotaura kana riri kunzi rikutura kudande tikasununguka, kana riri kunzi rikutura masvingo tikasununguka, kana kupi tikasununguka, chero zvichingosunungura munyama dzedu nemweya yedu, kuti tifambe zvakanaka pasina marwiso, kana kuti tirambe takagara kudai sekugara kwatikaita pano. Panenge pane matata, mweya womufu unenge uchitenderera, moziva kuti munhu akasaitwa nyaradzo, akasakombwa makuva kuchivanhu, tinotora kuti zvinovhiringidza mweya yedu kufamba zvakaita sei zvakanaka. Zvinodzudza inini ndinotombovarota mbuya ava, ini kuvaona handivazive, asi kuhope ndinovaziva. Vanouya vachitondibvunza mubvunzo kaonde, kwaiwo wakagara pano ndiwani, kosei inini mhuri yekwangu isiri kugadziriswa matambudziko aya aripo. Asi inini kuti ndizvizive ndinongozvita ndezvechi ndezvemweya wakandibata, ndozvoitira kuti ndozvauri kuda kuita. Saka inini chiri kundikoshera ndechekuti pari zvino mbuya vakati aiwa ngavambotenderera vachiita zvavari kuita. Inini pari zvino ndakumbozorora, dare ndakaritungamidza dare nderasekuru pari kubva nhasi kusvika richienda mberi pane zvatiri kuda kuita sei, pane zvatiri kuda kuita. Hapazi kurambidzwa kuti nekuti nhasi ndiri kuti ndisekuru vakagara apa, kwete. Kana kune varipo vari kuti ndini sekuru vachingozivo dare ratinaro, vari mudare ratinaro, vari sekuru varipo vachiziva kuti tine dare riri kuda kurongedzwa nemapfupa, tine tsvimbo yenyika yakavanzwa, tine tsvimbo 12 muno muZimbabwe dzinodudza marudzi 12 vaira soko mutodo yenyu. Isusu kwedu kwaira mofu tutoida ende tutoida zveshuwa nachera. Saka anenge achiziva kuti dare iroro riri muropa rake ende zveshuwa ndakatumwa. Pakutumwa kwangu zveshuwa ndini Johani ndakauya kuzotambira mwanakomana. Aiwa anotenderwa hake kuuya kuzoita sei, kuzoita basa rake raakatumwa sani saJohani. Nyika yoziva ka. Saka tikangoramba chiti mbuya vati zvakati, kana kuti ndokuudza kuti mhepo ichindibata mozviziva here kuti ndakambofa ndakamuka zvamusina kuona. Zvonetsa kuti muzvigamuchire. Mhepo iyo ngaisaratidze vanhu kumba kwedu chete, ngairatidze nyika vanyika izive kuti mbuya vaita sei vadzoka, nokuti mbuya pavakamboya vakaratidza nyika, vakapinda nevana musango vakadzoka vakatora Zimbabwe. Saka nhasi ndo zvatiri kuda kuti mhepo iyo kana yauya itiratidze. Hatingambotora kuti yakafa iripo mhepo iyoyo, chakafa inyama dzayaishandisa. Mutumbi iyoyo ndoda kungodzoswa chete kuti mbuya vatange kushanda basa ravo. Zvinoreva kuti kubva nhasi, kubva nezuro kusvika nhasi pari kumbunyikidzwa mweya wambuya, nekuti mweya wambuya tingati wakapfundiridzwa kuti usataure, nekuti mbuya vakasidzirwa zvishuwo zvavo panzira. Patorwa nyika yacho, pamwe pane pavaida kusvika hatisati tapasvika, pamwe toda kugadzirwa nyika yeKenani muno muZimbabwe. Toda kutodyawo uchi nemukaka woyo watikavimbiswa nedenga kana Bhaibheri muZimbabwe irimo. Kune vakanamata vanotoziva kuti Zimbabwe irimo panyika yeKenani. Saka toda kuti mbuya
nasekuru vakavamba hondo iyoyo vachizonoparadzisa mutumbi kumadzviti vachiuito sewechibayiro kuti nyika yedu tiitore. Nambuya ndingangoti nezitete rangu iroro charwe rakaenda namazvona acho vaira mhofu yavo vari pasi ropa ravo kudeuka kwarakaita kana rakanzi ndivo vanoyera vachafamba nemhepo dzinoyera. Nanhasi tine chishuwo chekuti handisi kushuwira imba yedu kana inini, ndikushuwirawo mhuri yeZimbabwe kuti ibatane ionewo chinhu chakanaka munyika, tigamuchirewo magutwa sezvakaitawo dzimwe nyika. Tinoda kutoraramawo seAmerica, toda kutoraramawo seUK. Vanhu ivo vangadai vatoriwo pasi pedu kuburikidza nambuya ivava nasekuru ivava. Nerimwe dare ratingati hatizoziva nedare rasekuru Kaguvi, tikudawo dare remutumbi mutatu irori ridzoke sekuya kwarakaita sei kwarakaita kuti risunungure nyika yedu. Ndo zvinhu zvatiri kuchemera zvokuti ndingazoshuwire kuti hanzi ndikuda kupfeka zvakanaka, ndikuda kuita sei, aiwa pari zvino handina basa nazvo, ndiringokumbira kushandiswa nemweya kusvikira pawakati uri kundigumisira. Kana wakati ndichagumisirwawo nekuti ndichipedza basa ndoparadzika, asi mhuri dziri muno munyika ndingangotiwo ndedzangu dzasara dzichirarama zvakanaka, hapana chakaipa nokuti charwa akatofiriwo nyika. Sinasi takatora ivhu redu, hazvina basa akutoziva kuti vana vakasunungurwa, takatora ivhu redu nguva yange yakwana, pana nguva isingakwani. Kana mwanakomana akaroverwa nguva paikakwana akatofawo mazuva matatu akazomukawo mweya wake. Saka mweya iwoyo nhasi ndiwatidoti urambe uchiita sei uchititungamirirawo muno muZimbabwe. Sekuziva kwangu inini mweya uchitaura ndinoti haisi Zimbabwe chete asi kuti Africa iri kuda kuita sei kuponeswa rudzi revanhu vatema. Ndorakavingwa nemadzitateguru edu. Hatizivi kwavanobva kanoti mweya yakafemerwa nani kuti uyo uzotivingawo ganda redu. Saka inini chichemo changu chandikuramba ndichidzokorodza ndechekuti mutungamiriri wenyika nemadzimambo paitwe dare rechivanhu sekuti mari kana machira ndezvanezuro izvi. Kare vanhu vanga vasingararame nemari, vane zvavairarama nazvo, vaitodyawo mapfunde vachidyawo zvimuchero zvemari hazvina basa. Chatiri kukurudzira ndechekuti nyika yedu igare iri murunyararo kwete kuti iite hondo kuburikidza nemasvikiro edu akavamba nyika ineyi. Dai pangobikwa doro rekuunganidzwa ndochishuwo changu. Ana mbuya woita sei vounganidzwa. Hakuna mbuya anotaura kuti ndini mbuya, asi mbuya vanooneka nebasa ravo. Pamwe ndichati ndini mbuya vari kudande vari ndiwo mbuya, asi mbuya vane kundisunungurawo kwavanoita sei kwavanondiita. Kuti aiwa ndakadarikwa apa ndichida kuti nyika iita sei izungudzike kana kuti ndine chandaida kugadzira. Saka nhasi tasvika pandiri kutaura ndepano nokuti mbuya kana vasvika vanofanira kuziva vana vese vavari kubata. Ndikubata pana nhengi, ndikubata pana nhengi, asi mweya woyo vanava ngavachizorodzwa vararame zvakanaka. Nhasi ndakufamba ndichiita basa rangu, ndopane chishuwo changu. Mapindura mubvunzo wangu wandaida kutokubvunza izvi muchidimbu. Ndingati zvichida chimwe chiri kutinetsei nekuuya kwambuya nehanda. Vanouya pamuri voti ndini mbuya nehanda, pada kuti pabikwe doro. Vobuda kuchiweshi, ndauya ndini mbuya nehanda, ndoda kuti pabikwe doro. Vobuda kuhwedza, ndabuda ndini mbuya nehanda, ndoda kuti pabikwe doro paito zvakati. Saka Zimbabwe ropedza kuti totedzerani. Ndorandazopinza mutungamiriri wenyika vasiri kukwana, asi nekuti ndo vari kutungamirira vana, vari kutitungamirira isisu. Ndopa vakuchiti kuprovinsi yega yega kuna mambo anotungamirira provinsi iyoyo. Wotaura namambo anotungamirira provinsi iyoyo nemadzimambo ako. Kana kune mhepo iri kuti ndini mbuya ngaiuenda pataski ndini pakati tikuda kubika doro kana tichaita mazuva matatu tichiona kuti mbuya vari papi kana kuti Kaguvi vari papi kana kuti Chaminuka ari papi, toziva mhepo yatoita sei yatiri kutevera. Ibasa remutungamiriri wenyika nemadzimambo, harisi basa rangu inini. Ndakaunganidza vanhu inini, ndorandareva kuti kana ndakavaunganidza nhasi ndikaunganidza makonde ndikati ndabika doro pano ndini mbuya, hazvina zvazviri kubatsira noti mbuya vana kuvinga makonde vakavinga nyika. Saka hazvishande kuti pabikwe doro kumasvingo, pabikwe doro kupi, chikakosha panongotsvagwa nzvimbo inotaurwa nemutungamiriri wenyika nekuti ndo vari kuda kuziva panani pana mbuya vavo. Ndineipapapo vasasechi ndirega kusiya madzimambo ari kutaurwa kuti ndinenge ndichada. Mamwe madzimambo angatadze kuuya asi mazita emadzimambo ataurwa. Saka taura kuti mudzimu nemakonde mujinga
chanetsa vanenge vachifanira kuve varipo nokuti ndo vanenge kuri vati vanenge vaine chokuita nemhepo iyoyo. Vamwe voita vateereri anoziva mhepo dzavo kana dziripo makonde. Munoona senhau yavari kutaura, tiri kutaura nemutumbi wakaparara wanga wachifamba dare panhano nguva yese handiti. Mukacherechedza mhepo iyoyo nemadzimambo aeno handiti, vakasvika panguva yekuti mambo mumwe nemumwe pamadzimambo iwaya handiti ndo vanga vachifamba nawo ave nechiga nechiga nechiga. Saka tinoti isusu ndo vapupuri sezvo zvinonzi kusara kunze uona handiti. Ndinoona kuti iwo madzimambo akanga aripo iye mutungamiriri wenyika anorerukirwa kana ndakatarisa inini. Nokuti sezvo iye mutungamiriri wenyika sekutaura kwaita kuti akatomborevedzana nehomwe yakunoparara kureva kuti ane nhavo ane zvaanenge akatarisa. Ndo maonero angu. Uye zvakare hazvirevi kuti pakanzi panoda mutungamiriri wenyika vanogona kuuyaiwo nemutumbi wavo. Pano mumiriri wavo kana mambo mumiriri wechi handitika. Handizoti ambuya mune mamwe mashoko here Muchembere amuda kuwedzera? Nekuti ndaona kuti mimwe mibvunzo yandinayo ikuramba ichiuya kwandiri ndiri kuona kuti sehomwe hamungagoni kuipindura. Pamwe inenge yakutoda ambuya vacho kuti ko imi mambuya apa ndo maonero andikuita. Handizoti mune mamwe here mashoko amuda kuti muwedzere tichivhara zvedu chirongwa chezuva ranhasi. Chamuri kunzwa shoko ridzirwa kuti madzimambo handiti homwe yaparara handiti yanga ichifamba pari zvino. Dare richiuya rakataura rikati pane izwi rakauya richitaura rakauya ndini mutumwa rakataura kuti dare iri harisi renyu vaira kushingo kana vaira nzou, idare remadzimambo nehurumende. Sezvo manzwa kuti zviya hasati zvagadzirwa futi zvakangomira zvakadaro sezvachiboitika kumashure. Saka idare rinochikuita nemadzimambo. Saka ava muri pari kurema kuti nhasi uno tingafambe nawo tikaenda papi nepapi kana pasina madzimambo iwani. Noti madzimambo ndeakanzi ndivo vafambisi venzira vafambisi venhau ndo that's vari kudiwa madzimambo iwani. Ndosamatoona kuti mataura izvo ndosandati mumwe mibvunzo yacho kuti ndibvunze Muchembere pahomwe haipindurike, asi ari kunzi ihomwe iri kutaura ndaigona kuibvunza mibvunzo miviri kana mitatu maererano nepamataura ipapa kuti padomwa madzimambo nhingi nanhingi nanhingi asi havasi kuuya kuzotungamirira dare. Taida kuzobvunza mhepo kuti kochii imi mataura shoko iri mumwe munhu oti handisi kuenda kwandadanwa panogona kapaine zvikonzero asi mhepo ndinogona kutotiudza zvikonzero zvacho kuti ndinoziva kuti hauye nekuda kwezvakati handitika. Musati mapindura musati mavhara dare Muchembere, saka muri kurarama sei panapa? Mararamiro anoita panapa kushandisa pfungwa chete kuti saka pasandadai ndoita sei nekuti ndinyepo kuti pane vanobatsirawo vanomboyawo vachibatsira ndibaba wehomwe ndo vanoitwa mambo chundu ndo vanomboya chiita sei vachibatsira kwete zvekuti ndimambo asi kuti vanenge vachirwadzawo kuti ropa rangu handiti. Sakura kuti makasununguka here kuti mhuri yeZimbabwe atiwo inini ndakasununguka regai ndiende neshuga ndinosiyira homwe yeMuchembere kana kuti regai ndiende nesipo ndinosiyira homwe yeMuchembere zviuye pano. Ipapo ndovadairira izvo zvakasununguka nemhaka yekuti nhasi mhuri yenyika ino inenge ichiuya pano vanotoona kuti vada kusvika vachidya sekuuya kwamaita handiti muri vana motoda kuti mudye moda kuti munwe mvura. Saka zvinhu izvozvoga hakusi kumanikidza munhu ukana mbukuredza panikati iyo mhepo chaipa chezvaenda kuti handidi gwatire munhu handidi chakati asi auya sechipo chaanezangopa ukana mboita sekukunyedza inguva iyi indinoona zvinhu zvakasununguka nokuti ndinototi izvozvi kana ndiri pamba ndinototi rega ndiendese bhakiti kuna Muchembere handisi kupa ava asi ndiri kupa mhuri ndizvozvo handimaona
izvo ndozvatinotozvikoshesawo nokuti munhu anenge anzwa tsitsi nokuti munhu ari parovara akapasango haisi nyore kuti mwana mudiki vakadai soka akwanise kufidha vanhu vese vanenge vaungana kana vanenge vasvika haisi nyore. Ndiri kupatsinira ndichiti handiti manzwa ndichitaura kuti handina mazuva ndabva kumusha nepekuti ndirime chibage chokuti vagoche takapapiwa takapatorewa saka ndokuona kuti zvingave nani kuti tiende kumusha tonorima chibagano tiende kwagushungu topiwa kamunda torima sezvatakaita gore neri toenda kwagushungu totatuka pesa pane zvoma 4 kilometers kuenda ikoko noti tipiwo kabindi kuti tirime nagushungu asi tichitanga kugara panapa mambo akataura kuti pamagara ipapo ndipo pamunorima chikafu chokuti muite sei murarame but nhasi handi muri kutoona munhu aritoya achitorima itogumira mushedho munhu pakadyiwa netsoko pesa hapana kana chiripo makapafamba akarima asi hapana kana chiripo kana muguru wanokuti anotoronokanga saka izvozvo ndo zvimwe zvacho zvinozoita kuti kana neari kuteera dare anopedzera akushungurudzika noto ndichazonekwa ndakabata muguru wechibage ndaboko nonzi kumano kwambuya uya aba chibage kwambuya manje zvakunyadzisa manje saka ipapo ini ndakuchema kuti semhepo manje ndakuchema inini chai tiatine vana kuti ada kugochowa chibage ada kujarowo dero kuti anenge nawanawo chekudya hapana tapiwa vanhu vauya patapiwa pana hapana kufalaita patakagara pano pakasarudzwa nemhepo nemadzimambo nemaminista nachikoona naJulai Moyo achiri muofisi tichiuya pano tikanzi torima ipapo anomuona pana Mugano Road iri padhuze tichienda apa tienda pavakagoma apo ipapa nepamunorima chikafu chokuti mhuri dzinouya pano dzichiuya kuzobatsirika dzikwanise kudya nemiwo asi takapatoriwo hatina tiri mushedhi pamba muri kuona pakachena ndopedu ipapa ndosakara mwana mauswa esakadai papa ine matoki huku chiingwe atakafamba kuenda kunana negomo kunana chiweshe tichifambawo nhano dzaifambwa handiti vakandikwa zvinhu zvese zvapera akaisira mushonga handitika aya mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa uye iri kutisiya tine mibvunzo yakawanda wanda ambuya mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndiri kutaura weni ndakazvimirirawo panyama yangu kuda kubatsirika kwangu ndine shuwiro yekuti nyangwe mhuri yeZimbabwe yakati nhasi yandigira shuga yandigira sefu yekuwachisa hazvisi kufa zvakandisunungura chishuwo changu madzimambo achateerera achanzwawo acharwadziwawo kuti dai uyu ari mwana wangu inini kana kuti achanditorowo sekuti ndiri mwana wake mambo yeye zvaigonawo vauye vachinzwawo mazwi nyangwe asina kudomewa nemhepo anogona kundisimudzirawo akafambidzana nemamwe madzimambo kusvikira pagadzirwa chakanaka chandiri kungochemera ndechekuti ndisarambe ndichishungurudzika ndingagone kutonwa tii nemukaka nechingwa asi hazvizorodze mweya wangu saka ndiri kuchemera kuti madzimambo aite achindikuta ndofunga pane madzimambo akataurwa nemhepo ari kudiwa vandingati vanosimbouya mudare ndimambo mujinga mambo mudzimu mazuva ano havachauye ndakanzwa kuti vane vamwe mbuya vavakuita sei vavakufamba navo asi zvisinei hazvindirwadza zvindibate ivo ndo vanozinge vachiziva pana mbuya vavo saka kune madzimambo iwayo anopota achiuya pano nemadzimambo ari kudiwawo nemhepo ndiri kuti ingoshandisaiwo hanya kuti dai ari mwana wangu ndainzwawo sei akatakura mutoro weZimbabwe ndakatongofananawo nambuya Charo akafira nyika nokuti ndikutotsanyiswawo kuti zvandaishuwirawo kuti ndidye handisi kuzviwana zvandaishuwirawo kuti ndipfeke ndinotozvirambidzwa nemhepo kuti ndifambawo ndakapfeka zvopfeka vamwe vana ndinotozvirambidzwa ndichigara ndiri mbuya ndatoo mbuya kana nechiso changu vamwe varotozorowa mafuta ekutsvukisa ndotoshuwirawo kakutobleachawo but zvikuramba nekuti ndakada kuzviita izvozvo ndarasa mweya ndogona kuzviita asi mweya manje unogara pai hapachisina pekugara saka ndine shuwiro yekuti ndikutwe nemadzimambo ukaita sana mambo Zvimba ana mambo Ngezi
ana mambo Chisungo nana Chitsungo kudandi vari kurehwa nemhepo nana mambo Negomo na Makope na mambo Kazangarare na mambo Chanetsa, mambo Matau, mambo Mdzimu, mambo Mjinga na mambo Nyashanu na mambo Chundu na mambo Nemakonde mwene wechiro. Kunyanya mambo Nemakonde mwene wechiro vachibatirana nemamwe madzimambo ari kurehwa nemhepo, nekuti kuya kuzogara pano pakanzi ndiro baradzanwa remhepo, saka tiri pabaradzanwa ramambo Nemakonde. Mambo Nemakonde vanobata Zimbabwe, kana varozvi kumasvingo vanovaziva kuti ndo mutakuri wakatakura Zimbabwe rekunochi kumakonde vachinoritura kupi kuZimbabwe. Saka ndo chishuwo changu chongoti ndingokutwawo nemadzimambo, ndo chishuwo changu pagadziro chakanaka chete. Handitika aya ndinotenda Muchemberi. Gushungu Misha aya tinotenda Mofu tinotenda aiwa ndiro soko nekuti gamuchira mudare menyu. Handitika aiwa muri Zimbabwe marinzwa tariturura tinoziva kuti vakawanda mune mibvunzo yakawanda nekuda kwekubuda kuri kuita mhepo dzana mbuya kana kuti mhepo yambuya nehanda kumuri yakasiyana siyana. Nhasi sekutaura kwandaita tiri kuno kumakonde uko tati aiwa regai timbofamba tinotaura nemwanasikana tinzwewo zviri kuitika pamusha iwoyo, uye zvakare nezvinofana kunge zvichiitika, uye zvakare kuti zvakambofamba sei mazvinzwa, uye zvakare manzwa sekutaura kwandaita kuti aiwa mimwe mibvunzo hatikwanisi kubvunza homwe nekuti ndo panogara mhepo. Mimwe mibvunzo tinoda kuzoibvunza mhepo kuti zvino zvamakauya kana zvamakaturuka makasvika apa mukati ichi nechichi ngachiitwe pofambiswa sei. Kwanhasi tomirira pano tiri kuno kune Makonde ndina Elizabeth Nyaguyo na Frank Wesere. Tinoti rambai muchiona chirongwa chematare enyika, tichadzoka zvakare nemibvunzo yenyu tichikupai zvinenge zvabuda pano. Vakuru vanoti chiri mumusakasaka chinozvinzwira shoko harivhikwi. Kwezuva ranhasi, bye bye. Inogona kunge riri pasi nakada kuti tisasanganise kuti vanoona vaone musiyano weapa neapa. Renyu da kuti rizopinda rakadaro. Tionekane nemhandi. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.